Mapurisa nemasoja Voudzwa Chokwadi Chinorwadza panguva ino iri kuonekwa kunzi Firebrand Comrade Bomshogeza is calling up kuti maZimbabweans munhu wese aiwa aite national shutdown, vanhu varege kuenda kumabasa. Panguva ino pari kuonekwa kunzi corruption yanyanyisa munyika yeZimbabwe, aiwa nepotism, cronism ndo zvadominata zvichiitiwa nethe ruling party ZANU-PF and people who are close to Idi Mnangagwa. Ndisana mashoko anobuda panapa vanhu zvavati vachizonzwa chokwadi. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa BBC Zimbabwe vanobuda vachiposta these two officers vari sports betting amuri kuona buda nyora achiti Zimbabwe is a crime scene. Police officers who were paid $50 each to protect Zvigananda were looting the country, pictured at a betting store, trying to improve their lives through betting. Only those who receive salaries that doesn't sustain them are found in betting shops. Their hope is miracle will happen to them one day. Tomashkaro panapa zvinzi aiwa these officers vamunoona vanofamba vachirova vanhu vachinokepcha vanhu vachiswa mabhazi vachizoendeswa kumapurisa. Right now these guys vari kunzi they think kuti pachazongoita mamiracles change yoitika munyika. In other words, they are just being told kuti aiwa they must also aiwa kuuya vomira pamwechete macitizens. These ones vakaita sana Bomshogeza vari kuuya vachifaitira kuti nyika aiwa ienderere mberi. Vanhu havazodi kuzoona maresults aiwa ecorruption sezvakaonekwa zvakaitika aiwa last week on Friday kuindependence. Vanhu pakanyatso kuona the true picture of our country. Mashoko ari kuuya panapa aiwa ari a blow iri kuudziwa aiwa maforces mapurisa nemasoja vachiudzwa chokwadi kunzi aiwa if mukangoramba makanyarara don't expect kuti mamiracles achaitika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Endai comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like watch and on the bell icon.